kweduno mabuja madokachere tauya nadzo dzanyasi nhau zuva rochisere mwedzi uno wokutanda wegore. Ipapa chamisa nyasi agoburika achireketa kuti kuzivai kuti gore rino zvinhu zviri kuchinja basi. Aribe kureketa chekuti achazviita sei kana kuti zviri kudini. Munondoziva kureketa kwache God is in it, obva asiya zvakadaro. Regai tigoona kuti zvinopera sei. Iye munhu anenge ari kuronga dhende rache unoda kugara wachenjedza wauri kurongera wacho. Regai tione kuti zvinotekaira sei. Apa mufana wodzungu Speed anga ari kunyasi kumapopoma kuVictoria Falls, asi ati aiwa banyasi ndiri kurova zvangu ndega ndiri kuburika apa padande mutande penyupo zvaagoita nezuro kuHarare zviya. Tikati aiwa zvisvinu zvakadandozvo, regai tione kuti anopera sei. Asi abva atopfuurira achienda kuZambia, ikweyo ndokwaari kutandira zuva ramangwana. Nyasi ati aiwaba nyasi ndakabefura, regai tione kuti zvinopera sei. Tiri kutofara kutoti ipapa vanhu vazhinji vamufarira fani kuti anonzero kuramba kubvunza kwaagweita ipapa nozuro kuti ko wapwere vari kuitei munzvimbo isingabvumiwe wapwere. Vanhu watoti regai tione kuti panoitika sei. Kutoti munondoziva zvemapurisa wekwedu zvinenge zvakatorongiwa, anenge achizivikanwa kuti mukuru, aiwaba anogosungiwaba kana kunetsiwaba. Regai tione kuti zvinopera sei ipapo. Tinoramba takaringa. Kuno vanhu kumakaha vari kuchema kureketa kuno ko iye Dhani Musukuma ari kuita kuwasuka chaiko izvezvi. Kureketa kuno wagototi ndiye akutora ega goridhe rese range rimo mumigodhi yavo vanga vari kuti takabatana naye. Potinowanyepa kuti imi kuribe chaunopuwa naSatani chomahara. Eokamu zvibodzi zvinokuromba unondoita nguva iyoyo, zvinonakidza nguva iyoyo, asi kana zvaakudaropa munohamatadza kuwirirana. Regai tione kuti zvinopera sei. Apa wakumhanya manje wachiti tibatsirei. Aiwa makazvisungirira mega kuti kwai pagumbo rengwena. Regai tizvisungirire ipapo. Regai tione mabuja kuti waneivhina chere. Asi kuziva kwedu aiwa iribe kwainoenda. Watojiwa nonyaya zvatopera zvakadando. Tinoramba tichiringa zvedu ipapo. Hurumende vari kuti iwe wabisa zvawanga vari kupomera urinda. Aiwa zvozvato unondoona munhu wese anoitira kundovhuruvhudziwa so kuti ubva waziva kuti ndo wakuru, ubva wati aiwa muri wakuru. Ukandoti muri wakuru wagwadamisiwa wakubva wanzi aiwa taakusiya. Imi regai tirambe takaringa hedu kwazvinoperera. Mapurisa okuBeitbridge agonza agobata vanhu wapwere vanosvika 20 chaiwo, wakomana wanga vari kuda kuuya kuZimbabwe kweduno vachibva nyika yeSouth Africa. Apa panga pano mubodzi anomubereki ipapo. Warume kuona pakadaro ndobva waziva kuti kunyangaritsa kusvino. Regai tirambe tichiona kuti zvinotekaira sei. Peno kuno zvimwe zviri kuitika heno tinenge tichiringa. Kwai inogurukota rinoringa nozvofundo yewapwere torerai moyo. Kwai vanhu kugarirai makangwarira kutorera wapwere wenyu. Zvakaburika mubvunzo zviri kuburika zuva ramangwana chaiye. Chinga hawo wabi yedu. Kwai A-level ndiyo iri kuburika mangwana. Nyasi uno kumarondera wanga vari kuita musangano wokubvunza vanhu kuti vanoda kuti zviitekaire sei pamutemo uri kuda unziwe All Road Accident Fund Bill. Regai tione kuti zvinopera sei. Peno wakazviita zvisvinu vanhu vanonga vakukona kubhadharwawo mari kana paita tsaona. Asi munoziva kutoti mari yacho inenge iri kutanda yaisiwa kamwe kamuteropo kare. Iwa tinoita kusviniwa hwendo huno. Kusviniwa kusvinu chaiko. Regai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi chaiko. Iyo hurumende iri kuti iyo kwaita nhadzirira manje kuti titore wana murairidzi vanosvika zviuru 3
kwai kana tawatora tozaza nzvimbo dzinoda kuti dzizaziwe wana murairidzi. Wakomana ukafunga wana murairidzi zviuru zvitatu nawana murairidzi wari kugirajuweta makore nemakore, paribe chizvinidi. Regai tigoona peno wachaita zvisvinu tinoramba takaringa, asi munotoziva zvehurumende pavanoti tiri kuda kizoita, kutenda dzamwa mhanduwe, kutenda dzamwa chaiko, nekutoti dzinodoka natizirai zvikanetsamo. Kumwe kuita kunoratidza timaro wanhuwo wari kutongawo wakomana kwaima ovheti akapiwa purazi roClipsum kuwanda kwawo ikweyo kumasvingo ikweyo. Wakanzi ibvaipo ipapo, ndini ndiri kuuya ipapo neumwe mukuru apa wagara ipapo kubva nguva yekuma2000 ndipo munotoona kutoti nyaya yovhu ikai. Aiwa, apa fungai wamirira kunzi warime, munhu wese akajara right, mapedza kujara mese izvezvi mochitanga kunzi sudurukai ipapo. Unotandira papi apo wana makore mairi? Kana watoona makore mairi kana makuwa atopo kana zvese zvatopo, wotobva waona kutoti tima rino wanhu wawa mhanduwe, unobva waita kurishaya chaiko kuti rinotekaira sei. Tekai timire tione kuti zvinoenda nokupi. Apa kwai kuna vanhu vatatu kuZimbabwe wabatiwa wachida kupinza motika kubva kuSouth Africa. Pavangoida kupinza zvinhu zvinoputika, mabhambo, maexplosives pachirungu, munyika yeSouth Africa wachibva nazvo kwedu no kuZimbabwe. Dai wafunda wafanawo wanoita mutsepwedewa kutoti aiwa Beit Bridge iri kuita kupisa hwendo huno. Zvokuti kunyange waroda kuunza foja waya garai marekera henyu, nokutoti hwendo huno wari kuita kurura asi wari kuita tusvinu kuchengetedza nyika yavo. Apa hurumende yanzi yaendesa magonyeti nemagonyetiwo zvinhu zvokubatsira vanhu kuMalawi. Kwai kuna vanhu vakavhiringidziwa nomafashamo mvura ikweyo. Tikaiti timakorokoto idi dai zvatosvika zvisvinu zvakanaka chaizvo, tinotenda. Apa kwai kuno mumwe munhu ari murendo kuAmerica akabva akapinda imo mumapopomo kuVictoria Falls akabva apfa. Mweya wachenga uzorore murugare, idi zvakaita kuoma chaiko. Tikaringa zvino chokuita nomutambo, Agenda Jira Sau gonza ari kusungisa chikwata choHighlanders Boso kuti chimupe mari nokuti chakatadza kumubhadhara pokare chikamudzinga zvisiri pamutemo. Rekai tione kuti wachazviita sei, wanozvikona chere kana kuti achahwina chere nyaya yacho. Nyasi uno akasanoita mutungamiri wenyika Chiwenga, kwai ari kuwenga izvezvi aripo akatambidziwa mukombe wakomana wari pasi pemakore 10 ICC kiriketi unenge uri kutambiwa. Mitambo yacho ichatambiwa pasi rese, ichatambiwa kubva zuva rechi15 mwedzi uno kusvika zuva rechi6 mwedzi unouya imo munyika ino pokare no kuNamibia. Tiri kuti makorokoto. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Bato roANC rapemberera makore 114 kureketa kuno. Tiri kuti makorokoto. Ipapo Ramaphosa watoti wakomana isusu tiri kumboona kuti toita sei vanhu vari kuti America ngaitipe zvirango zvoupfumi nokudidi, iwawo tinokona peno kuvavhundutsa nomutemo. Rekai tione kuti izvi ndizvo chere zvichaitika kana kuti zvinenge zvichienda nokupi, tinoramba takaringa. Wanhu muSouth Africa wafarapo kare. Nyasi uno wamukanaziwa mupurisa uyo agonza abenhuke pokare iko KZN kwacho ikweyo. Rekai tione kuti zvinoperera kupi, kuti makorokoto kwaari ari kuramba achidya mari. Apawo kambani yeDiscovery yagonzi yaita mutsepwete nevanhu nokutoti yakutoti vanhu vanozvikwereti kwairi, asi vanhu varibe zvikwereti zvavanga vari kuziva. Ndiyo iri kuti takatadza kufunga mari dzedu zvisvinu kunochitipai taakuida ndisu. Pakanyangaritsa apo heno mhandiwe. Rekai tirambe takaringa. Izvezvi akamboita gurukota rozvomari kuGhana asungiwa, ari kunzi anohoriwa, ari kunzi kumba kwache kuGhana kungauya apindure.
kuno apa anga akaenda korapiwa kuAmerica kwakukwechemedziwa ari ikweyo. Varume haidi chaikuda kana chokuramba zvinoita kuhwadza, asi rekai tirambe takaringa hedu. Marawi yavhundutsa vanhu ipapa. Kwai mapurisa 6 akaponda munhu anga asungiwa akanga apuwa makore 20 kugara mujeri. Nyasi uno waburitsiwa anomutungamiriri wenyika wandonzi aiwa imi muchiri bemhosva imi chitekaira imiende. Wakomana pakadari papa dai kuri kwedu no kuZimbabwe ka unobva watoziva kutoti aiwa ngozi iya yakuchitanda manje kuita zvainoda nekutoti maburitsiwa mujeri. Rekai tione kuti zvinopera sei nokuti paribe chisvinyu ipapo. Mufana iwa Show Speed arimo muZambia. Rekai tigoona mangwana kuti anenge ari kuratidza zvakaita sei achiitei. Hino rekai tinoramba takaringa hedu. America yaipa mutemo wayo kutoti yakuburika mumasangano anopfuura 50 mhanduwe ainge iri kuita ichibatsirana nevamwe. Tiramba toda kuti America inyatsosaya kana mubudzi anozosimudza manja kuibatsira kana nguva yacho yasvika. Rekai tione ipapo, rekai tione, tinoramba takaringa. Apa iye Trump ari kutoreketa kutoti aiwa kwai mudzimai akapfuriwa akabva apfa yuyu. Aiwa kwai anga ari kutoita mutsekwede ndiye saka zvakatonaka akapfuriwa. Warume aidiwi. Unobva waita kuona kutoti America hwendo huno yaita kuratidziwa kuti aiwa mandofananawo nevamwe vanhu vesewo pasi rese mukunyangariwa chaiko nevatungamiriri. Asi isu kwanyasi rekai difamire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.